Pane zvimwe zvinhu zvandaka understanda according to shoko raMwari. Ndakaziva kuti vakuru havatadze. Because iro Bible rakati respect the elders. Saka kana mukuru akasaita chinhu chaizvo tokwanisa here kumutsiura accordingly zvaaita. Ndo pandakavhura vhesi iri kuna Numbers 12. Miriam naAaron vakatuka Moses arora a Cushite woman. Saka pavakamutuka Mwari hanzi Mwari akatsamwa. Mwari atsamwa hanzi akabva avaita maperembudzi. But accordingly zvichitaurwa pakatotaurwa kunzi hatife takaroora mamwe marudzi. But mukuru pakaroora mamwe marudzi, vanhu vaku Aaron naMoses pavakada kumuudza vachimupopotera, Mwari akatsamwa. Ndo pandaka understanda kuti vakuru havatadze. Pane mukomana watedza naye. Mukomana naye aigona isingazvikuti aiwa pese aita ma-A. Saka patakanyora zimuseki, maths dzake akauya ane B. Saka akabva abhadhara efandi inobhadharwa kuti unoita remark. Paakaenda achida kuita remark kuti agobuda ane A semazuva ese. Paakaitwa remark akadzoka ane U. Saka ndamuudza kuti sei wadzoka une U? Panenge pakutomakwa negrammar. Why? Because ava vakuru vanozvitogona kumaka. Saka iyo kana kwavakota wrong vanozoti ava vakuru havatadzi. Saka pane dzimwe nguva zvokutadzisa kuenda kumberi chiko inhau yekuti vakuru kwauri uri kuona wrong yavo. Yeti wrong yevakuru inofanira kuonekwa naGod himself. Why? Zvakanzi respect the elders. Iye Mwari wacho ndiye anodhila nema-elders. Kuchechi kwedu kwatopinda uko, kana tongoti an ordinary man akaroora mukadzi wechitu, vanhu vanotanga kuti aenda kure naMwari, aita zvisiri aita sei. But bishop vakaroora mumwe mukadzi, zvinonzi ndiMwari adaro. Why zviri kunzwaro? Tiri kupa credit yekuti kana kiri chitadzo Mwari ngaatonge vega. Saka kuchechi kana bishop akaita zvisiri zvonzi Mwari wavo ndiye adaro. Why? Tiri kupa Mwari credit yezvakamboita kuna Mose, kuti Mose akamboita zvanga zvisiri pamurayiro, but vanhu vakutsiura Mose ndo vakapuwa maperembudzi. Saka sometimes unofanira kuva neunderstanding yako yekuti vakuru havatadze. Government of Zimbabwe ndo yakaisa mutemo kuti kana robot iri red mota dzinofanira kumira. But pane imwe nguva yekuti motorcade yakapfuura riri red. Yapfuura iri red hauti vatadza, vagadzira mumwe mutemo. Why? Because vakuru. Saka motorcade inopfuura pared robot nei? Because hainzi yableacha mutemo, inonzi yagadzira umwe. Saka vakuru pavanonge sevatadza havana kutadza, pari kuintroducewa another law. Saka iwe uchiri kutadzisa kuenda kumberi, oro uchiri kutadzisa kubata chako sometimes, inhau yekuti uri kukota vakuru wrong. Aiwa apa matadza apa maita sei? God himself no kutadza kwevakuru. Saka sometimes yechanga handisi kutya sanga uchiwa, firstly usati wapinda prayer, ziva kuti vakuru vanoda kurespectwa. Respect your elders. Hey, apa matadza hazvimo muword, but that is the elder. It's only God himself. Deal with them.